anogara kushoma yanga ndokwaanogara achishandira makashi mudhumini zvakakuita madoko kuzorera ari kutembe panotanga kuyadai kushoma yanga kwamaromo sabhuku akashaya maiswa sabhuku akazoti pahurukuro dzavakanga vaita naye akanga ati vaita sekuti vari kutaurana vachibhirana akanga ati nyaya yangu ikaenda nekudharwe kukoti imbondiremera anobvisa mari apo apo mene mutemo unoitwa ikoko saka sabhuku ayo ndovakazonditi nyanya chaigona osamba enda kwagora vandapuwa tamwana kwagora kumagazi kuvendatongiwa kwagora takapuwa mukana wekuti aine bado ndikuya muswakananga asingauye kusvika agora vazozvipotsamba yekuti chienda kwamambo tokuya ndaivuramabhukunore wakamba mari 100 ndakutopa judgment chete ndikamba ukamba iri $100 gore rapera muna July andipa 1 wiki kuti pakupera mwedzi patosara mchana kusvika muna July wacho right nemakosi ese kufamba kufuata anobhadhara $200 wazvizwa chitaura mapolisi kudai mwacho kuzvinhu kana ungata motobeka taura nawo kumana next